Masquera say Muri Zimbabwe, welcome to our channel. Apatno paina udzangichitika matimana nyika yedu yeZimbabwe tichingoti kana kari kemutanga kako kuya pane ino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchinge wagara wakasubscribe, don't forget to comment and share this video. Tena waita kuigai mzwara nasi Muri Zimbabwe. It seems as if the organizers of the 31 July protest are not backing down, they are not giving up. Vabuda vachitara ivo vachiti anzi the demonstration against the Constitutional Amendment Act number 3 is on the horizon, and the next one, the next phase, it won't be a stay away, and this will be a massive shutdown, and it is going to shake the corridors of power in Zimbabwe. A big data blessing Mnangagwa Shutdown. Pamsoro pe nawi a prominent journalist huyo no representer HSTV Abuda Shutdown. Pamsoro pe nawi achiti, I have been informed that a demonstration against Constitutional Amendment Act number 3 is on the horizon. This one won't be a stay away. This will shake the corridors of power and announce a new order in Zim politics. I wait to see if the move will shake foundations. For now, bye. Ndo maboditsiro atwanawi muri Zimbabwe na blessing Mnangagwa zvakare organizers this demo vabuda vachitaura munhu vabuditswa neanda radio vachitaura ivo vachiri the People's Coalition says Zimbabweans responded in significant numbers to Friday's nationwide stay-away protest, claiming the action demonstrated widespread opposition to the recent enacted Constitutional Amendment Act number 6 of 2026, formerly Constitution Amendment Bill number 3. In a statement titled Final Assessment and Next Phase of the Constitutional Restoration Campaign issued on July 31, the coalition said observations gathered from around the country suggested many citizens had chosen to stay away from work and public activities as a peaceful expression of dissent. The coalition claimed there was significant reduced movement and congestion in central business districts, an unusual heavy deployment of police officers in urban centers, reduced attendance at some schools, and the absence of vendor activity at Freedom Square, where it said police officers and water cannons had been deployed. It also alleged that Magistrates Court issued an unusual high number of warrants of arrest after many accused persons failed to attend court, attributing this largely to transport disruptions. The statement comes after the government deployed provincial ministers, senior police officers, military commanders, and prison officials across the country ahead of the planned demonstrations. Authorities warned that anyone engaging in unlawful protests would face arrest and repeatedly urged businesses, schools, and the public to announce with normal activities. The Zimbabwe Public Police also announced nationwide deployment, saying officers had been positioned across the country to maintain law and order. The People's Coalition thanked Zimbabweans for what it described as a peaceful and responsible to the stay away. It said the action had been driven by citizens exercising their constitutional rights rather than by political organizations. According to the coalition, the events demonstrated that civic action could be conducted peacefully and within the framework of the Constitution. However, it criticized what it described as the disproportionate deployment of security personnel and equipment, arguing that the visible police presence had an intimidating effect and interfered with constitutionally protected freedoms, including freedom of assembly, association, and expression. The coalition said law enforcement should protect public order without discouraging legitimate civic participation. The organization also announced that nationwide consultations conducted following the enactment of the constitutional amendments had now been completed. It said views gathered from citizens and stakeholder organizations would form the basis of the new program of peaceful civic action, which will be announced in the coming weeks. According to the statement, the next phase of the Constitutional Restoration Campaign will focus on coordinated constitutional civic and democratic initiatives aimed at restoring constitutional governance and strengthening popular sovereignty. The coalition urged Zimbabweans to remain peaceful, disciplined, and united while rejecting violence and continuing to assert their constitutional rights through lawful means.
The July 31 stay-away was organized by activists and civic groups opposed to Constitutional Amendment Number 3, which extended the terms of the President and the Parliament from 5 years to 7 years and postponed elections due in 2028 until 2030. Opposition parties including ZAPU, constitutional lawyers and civil organizations have argued that the amendments should have been subjected to a national referendum under Section 328 of the Constitution. The legislation has also been challenged before the Constitutional Court, while debate over the amendments continues to dominate Zimbabwe's political landscape. Domabuditso wakati wanawi mure Zimbabwe, tingaziva kuti munoona sei tiudzewo zvamunofunga mucomment section. Tinoti mangwanana akanaka vana veZimbabwe. Tinotenda nairori zuva ratiri kunonamata Mwari wedu, zuva ratiri kunotaurira Mwari wedu chiburikidzi nokurarama kwedu, tigere mukushungurudzi, tobva taona takaisawo kuchema kwedu tichimhanya, asi hana dzedu dzinogona kunge dzakarasika, tichiti aiwa zvataida hazviso zvakaitika, asi saMwari vanenge vakwanisa kuti vatisvitse pavatisvitsa. Dziri nyasha dzavo dzavari kuisa pamusoro pedu vaine chinangwa chokuti tisvike kuKenani takakwana uye tisabike mbodza. Ndataurirei zvizhinji ndichiti tinogona kuona sekunge takanonokerwa kana kuzadzikisirwa zvataida, nekuti vamwe vaiti tobva tatomubvisa zuva ramangwana, kana tobva tatotanga hondo inoita kuti abve. Kana Mwari vati kwete, zuva ndindakagadzira, ndichakuitai kuti mutadze kuita seshuviro yenyu, asi ndazvinzwa, ndichaita zvidiki-diki. Asi zvatinoziva chidiki chinenge chaitwa naMwari munhu wenyama hauchigoni kuti uchisvite. Ndofunga ipapo mandinzwisisa. Tine nhau yatiri kutotaura tichiti zvino 31 zvaakaiva the beginning of the new great Zimbabwe, ndo matauriro ataakuita isi tiri revolution spirit. Why? Tine a great significance yatakaona pana 31 March. Dare riri kutofara nekuti ndakatonzwawo maprogressive forces achikomenda achiti aiwa, this is a mark, the beginning of the revolution, kuratidza kuti zvinhu izvi zvadaira. Asi chava kudiwa ndichochi chokuti musi watinenge tanzi kure chitsvambe, ngatisawanzei masocial media discouragements, number 1. Number 2, inciting others to act iwe wakagara kwaunenge wakagara. Izvozvo zvine mweya wekusabatana, zvine mweya wekusekana kana mwapinda nedambudziko. Nemhaka yei ndiri kutaura saizvozvi, ndingaita sendinotuka vanhu murevolution. Ndiri kutaura nhau yekuti tine kesi yaComrade Nyuka yamabhunu. That case iyoyo, we as admin takapererwa because pane chinhu chatakaona kuti tahwandirwa, chinhu chakamira sokudai. Nyoka yamabhunu we knew kuti akanga anzi apply kucourt. Yes, as admin we try kuti tikwanise kusvika pana Comrade Nyuka yamabhunu, but because of the proximity and kuti tikwanise kuti tiwane information yakakwana, takadyiwa netime nekuti comrade wedu munoziva kwaaigara ari mutorongo uye ari kunze kwenyika. So kuti titi tine effort yataigona kuita,
tigere muno muZimbabwe hazvaikwanisika. Asi chandakaona kuti vana veZimbabwe vanoda noise, vari selfish, ndechekuti pakataurwa nhau yaComrade Nyuka Mabhunu yekuti vaexpatriatwe, vashoma vakakwanisa kuisa simba nekunzwisisa kuti zvinorevei kana chinzi expatriate under this Mnangagwa regime. Ndizvozvo zvandakati aiwa, we are very selfish. Why ndiri kudaro? Handina kunzwa maprogressive forces achitaura against this. Izvozvo kana pane varipo vanogona kutipupurira kuti sitakaita zvakati nezvakati, tovatenda nekuti zvinenge zvisina kusvika nekudare rechimurenga. Number 2, the follow-up yema-events hatisi kuona ichitaurwa nezvayo, yakanyararwa. Kureva iri kuti Nyuka Mabhunu atova mumaoko ezvigananda zvokuti hatichakwanisi kunzwa news about him. Ndo zvazviri kureva. But well, tinoziva kuti Mwari vane muitiro wavanoita zvinhu zvavo. Hatinyanyozvisvoora nekuti ndiMwari vanenge vatiitisa, vatinzvengesa kuti tisakwanise kuva nemuono unoti tisvike pakati pezvigananda tizive kuti chii chiri kuitika. Kushushikana tichitarisirawo kuti tisangane zvakanaka. Vamwe vanonetseka, zvino nyange mukashushikana muchawana chii pazviri? Ndo patinoti politics is dirty game. Yes, of course, politics is dirty game, but chatakuita iko zvino, it's not politics, it's a revolution against the dictatorship, number 1, against the state capture, number 2, and the institution capture. Saka izvozvo ndizvo zvinhu zvatinofanira kuziva kuti ndio tigere mazviri. Asi chiregedzai ndikusimbisei vana veZimbabwe. There are many ways to kill a cat. Number 1. Number 2, our Comrade Nyuka Mabhunu havana mhosva yavakapara. He was the voiceless of the voiceless. Yes. Akanga akamirira vanhu vazhinji achitaura vanhu vasingakwanisi. Yes. Sapwela dzimako. Tikawana mukana wekuti zvinhu izvozvo kana zvichinge zvaita sekutenderana kwedu, kuti aiwa vana veZimbabwe vashungurudzika under regime ya Mnangagwa, saka ngaachimbonotongwawo neInternational Court. Tinozvitenda neeffort yamaisa, nekuti vana vari muno muZimbabwe vari paromana nzombe vakatsikirirwa maoko makombo, changosara muromo asi uri kupakirwa mavhu kuti usataure. Saka kana imimi mazviona, tinokupai spirit of the revolution ichakutungamirirai, toona kuti chido chenyu chazadzikiswa. Hazvina mhosva, tinozviziva shungu tinenge tiinadzo, asi panogona kunge paine zvidimbu zvinogona kunge zvichiti dzimai dzavo, asi tinokuti tungamirirwai nespirit of the revolution. Kuchidzoka, we are going to give you updates. Noti maupdates okukufadzai, asi kuti maupdates anotipa kuti strategy yedu for the next move yakamira sei. Because we are still working, saying trust the process, trust the leadership, follow one command. Zvinhu izvozvo zvikabatisiswa, hapana any command anobatwa, hapana mwana werevolution anobatwa, nekuti we are guided with the principles dzamasoja. Ndo saka ndati ngatisamhanyai, tinosvika chete. Toti kumaadmin, podzai vana,
vadzidzisei kuti aiwa revolution haiperi nezuva 1, asi kuti moto unenge uchipfungaira kusvika wabaka. Saka ndinoti aiwa ngatisimbisanei nenzira idzodzo, ndichiti aiwa namatirai nyika yedu zuva ranhasi reSunday irori. Ndinozviziva muri kumachechi ikoko mune messages amunopiwa, sometimes munogona kuti aiwa izvo hazvitaurike nokuti kune zvigananda zvinouraya vanhu, asi toti isusu kana wachinge wazvipiwa chinamata nezvazvo kuti tishinge murevolution yatiri. Saka ndinoti aiwa masikati anonamatai munyasha in the name of the spirit, tichiti pasi nezvigananda pamberi nerevolution. Tinoshedzera kuti ziso pamuroyi, nekuti ndiye anoisa maside shows kuti akwanise kuachivha zvaari kuda kuachivha, asi hazvina mhosva. Tinenge tiri tese tichifamba nespirit of the revolution. Ndoti stay blessed tonight, today, in the name of Jesus, in the spirit of the revolution. Tichiti ndatenda zvangu.